My name is Boom Show. You're welcome to my Boom Show television. Musha shows Pisa. If you are new here, don't forget to sign up. Please go subscribe and like so go share and comment my videos. Let's get into the story of today. Right, regandichange nekutenda mafans eBoom Show television vari kusupporta vari kusubscribe each and every day. Nyaya ndeya kudisqualifyiwa kwaSolo mustudio apa anga aenda kustudio kuZfm kwaakazopedzisira adzingwa nekuda kwekuti akaenda akadhakwa. Hatisi kuzoti aizviitisa here kana kuti, but da kuti muone video and let me know what you think in the comment section. Ne character ne title yana Solo nekufarwa kwari kuitwa nemafans. Saka the voice is now yours in the comment section. Did you take on Solo? Solo uri live pa radio nasi. Radio. Pa Zifm. Zifm. Yo. Solo wauya ku radio chiri pa interview ya Zimbabwe yakatoteerera izvo. Right. Atiendere mberi nasi usazotaura chirongo utanga udondivharira. Okay, no problem. Tinogona kutaura zvedu chishona chakazara. Saka Naisolo, iwewe unonatsoita nezvei? Ndanzwa kuti hanzi unomboita nezveZim dance hall. Ndoita nezveZim dance. Saka zviri kuzviziva ubva ndibvunza futi ndichinzwisisisa. Unongotaurira vanhu wewese. Naisolo, asi mambomwira naye mukoma Solo. Because muri kuita unge makaguta. Zvidoro zvavakutotaura zvokumwirangira munitenge. Kwana mukoma Solo, nguva dzedu dzakwana. Ndofunga takachibuda zvenyu totaura mangwana. Mauya namanager wenyu. Saka pekuramba nditi. Vachakamiri nebvunza. Aiva mukoma Solo, gatichi. Ndogona kukurova netina nditokutaurisa. Security! Netinaus. Security! Kukuda makuta zointerview. Officer! Officer! Shedza ka officer kako ninji. Officer! Ndichimakopa makana. Nditendisha. Tokoti ndichi. Aiwa, uri kuno. mukoma Solo, kwana.